Mungagona here kutsanangurirawo ruzhinji rweZimbabwe kuti pakuzorapwa kwamaita zvakafamba sei? Zvekare, mazuva ano makurarama sei? Panguva yapfuura maiti mukaona nyama iri mbishi moda kutoidya yakadaro. Mungatitsanangurire pachikamu chekuzonorapwa kuti zvakafamba sei? Ndingatsiga nditangire pakurwara kwandaiita. Ndaigona kunzi ndakanzi slaughter huku Ndaipedza kuislota pakuicheka cheka mapiece paper ndaitonzwa kuda kutoidya iri iri mbishi ichidziya ichidonha ropa rire nyanya ropa rire ndorandainyanyooda neumbishi hwaye nehowe yaizosanobikwa zvaye but inenge isina ndisina appetite ndanyangwe yakapakurwa ndaingoda supu chete ini yangu ndindatungamidza kudhara so Vabereki vangu vakabva vanokwira kudare vanokwira kudare ndibva tazonzi ngavandirapise pakurapwa kwatikaitwa tasvika kwasekuru kusvikiro riye vakabvunza hanzvadzi yamwene wangu kuti mwana ari kudya sadza nei hanzvadzi iye ndibva yati mwana akudya sadza remavheji ndibva vati iye mwana mwana uyo haasi kudya nyama yembishi iro ndibva vati shuwa ndokuya kwataita sei kwataita ndibva wasvikotsanangudzwa nasekuru yekunzi dai ari makara angu ndinoenda kutsengai tsengai nekuti hamuna kurongeka Shuwa ndibva sekuru vakabva vaburitsa mishonga yavakaburitsa ndibva vapa amai vangu ndobva nditi nemunopara mwana panguva iyoyo vakabva vanondipara ndobva vaburitsa mumwe wacho achiti hanzi unofanira kudyiwa muporiji kusensensa ndadya kana chii shuwa ndozvandaita tamuroad kudzoka baba vakabva vati ah, mwana wangu akabva vati ah Ankurungai zvanga zvakadii motakura mwana wenyu onodyira mishonga yekumba kwenyu. Baba vakabva vati kwete hazviite. Mwana uyu huroyi makamupa kumba kwenyu saka ngazvinonoperera mumba kwenyu. Zvekuti kumba kwenyu kunoitwa noise izvo ndezvimwe because sekuru vanga vati haafanire kutsamwa ukangofanana nemunamato haafanire kutsamwa anofanira kudya mushonga wake achifara pasina kana noise. Saka ivo kumba kwavo taigara 2 days vanhu vachiwirirana week rese pairi noise chete saka ndozvavaitira kuti mushonga utodzofamba zvakanaka. Shuwa ndakabva ndaenda kumba kokuya. Ndaigona kumuka ivo vatobika porridge reri ini ndaibva ndatora ndorasa ndobika rangu ndodya. Vaibva vatsamwa voti sei marasa rangu randabika mazobika renyu. Ndobva ndavati handisi sekuru akati ndozvibikira ndega ndichizvidyira ndega anire pasina kana mumwe aisa ruoko rwake. Shuwa. Ndimbokubata ipapo ndanzwa muchiti maibika mega. Papachine kuwirirana here na pakugarisana ipapo? Kuwirirana pamba pasisina kwangurungwe trongo ivo vanga wangu semunhu mukuru anga angonyarawo nezvaanga aita kuwirirana pamba pasitorina. Ora tichikurukura nemurume wenyu dare rapera takamubvunza kuti mudzimai wenyu nedambudziko raanaro iri muchiri kumuda here akati anokudai chakazokonzeresa chii kuti munge muchizosiyana? Kuti tinge tichizosiyana Takabva pamba pataigara navo vamwene ava tibva tanogara kune rimwe village. Vaiti vachipfuura nemuroad umu vaipinda vachitukirira. Ndopandakasvikoti ava ndichavarova mwana chete bva taiwa kwete ndibva tatama ndibva taenda kumwe kunoitwa kumuturashanga kuKelston uko. Taenda ikoko taibva tarima mbeu dzedziye mbeu dzacho kuti dziite hadzaimboita tikaendawo kuchechi yaingobudikira mhepo yamai vacho hee mukufira mahara chichi haufa wakagara nemwana wangu ende haufa wakagara imba vachingo ichingotaura zvakawanda wanda ndopandakabva ndazviona kuti ah inini zvangu hapana chandiri kukuvarira nyange takarima fodya yacho tikanotengesa kuti kuwanike chinobatika hapana inhamo dzega dzega taitopona nekusapotwa namama nababa vakarima kuti bage kana kukachena kunze mune chibage hatina uye titi 1 2 3 masaga ndiwanika kudya nevana sipo vachiuya vachindipa even nyange shuga chena asingazive tea Vaingotiwo vakakiya kiyawo mhamha vondipawo oh ibikira vana porridge vana vangu vaidya porridge isina sugar ndokubva ndasiyana nazvo ndasiyana nazvo kudaro ndobva ndawanikwa nemurume wandinaye murume iyeyo akabva auya iye murume wandikabereka naye vana ndobva ati vana doenda kuhoridhi ndobva atakura vana vese aenda kuhori vana vese aenda nawo ndobva atanga kuti mwana uyo wekutanga haasi mwana wangu shuwa ndakabva ndaya ndobva ndatora mwana ndobva ndanogara naye kwandiri kwandiri kwacho Kuti imba yacho ichigadzikika zvakanaka hapana dzanga dzingori noise dzega dzega ndibva ndadzoka ndibva ndasiira amai kubva ndasiirawo amai ndibva ndaenda inini wacho pautano hwangu so kuti ndinzwe kuti muviri wangu uri fiti fiti mushe mushe ndosvika dzimwe nguva dzekunzwa kuti handisiri ini hameno zvii zvikuitika pandiri Kana handimbonyatsonzwisisa zvinoitika pandiri. Saka tingati makabatsirikana here kana muri kuti pari zvino mune nguva dzekuti hamunyatsonzwisise zvinenge zvichiitika pamuri? Ya, pakubatsirikana panyama mbishi ndakabatsirikana. Nyangwe ndakaiona aiwa handisisina appetite nayo. Handichamboidya nyama mbishi. Aiwa zvapari nani. Inini pamuviri wangu inini. Ndogona kutanga kunzwa kupisa, kunzwa dzungu so kutadza kuti ko chii kana kudya chekoti ndinatsodya zvakanatsotambanuka handisi kunatsodya zvakanaka. Ukaona ndatodya zvakatambanuka ndada kuti ndidye ndinenge ndatsvaga mapiritsi anonzi maapetito ayaya ndikamwa iwayo shuwa ndinotodya chikafu asi kana pasina iwayo handitodyi. Eh, ndambonzwa mai vachitsanangura vachiti makanga muchizosiya vana mati ndoda kunotsvaga basa kana kuti nditsvagewo zvinondiriritira pakurarama. Mwana uyu ndanzwa zvichinzi even pakuenda kuchikoro hamusi kukwanisa kumupa zvikwanisiro. Chingave chiri chokwadi here kana kuti pamwe ndini ndatadza kunzwa? Ichokwadi noti handina kana Kuti ndingabate apo neapo kuti ndikwanise kuwana mari kana support hapana. Ndakangouya kungotsveta ndibva ndaenda. Kwacho kwandaenda kwacho ikoko haa ma one. Ndingorimo musango ndiringosuka kuromo pamwe pacho zvakanga nepasiripo. Mune muchiita sei? Kusuka kuromo musango. Alright. Asi zvichibuda here? Muviri munomboicheukawo here kuti Hakuna chiri kubuda kukuromo kwacho ikoko. Ndongoti chero ndawana yekuti ndikwanise kudya zvezuva iroro. Yeah, pane zviitiko zvakawanda zvinoitika muno munyika yeZimbabwe eh, kusanganisira nechiitiko chenyu chatakasangana nacho tauya kudare raMambo Matsiva. Vanhu vaitaura zvakasiyana siyana pamaonero avo avanoona muzvivhitivhiti kana kuti padandemutande vachiona nyaya dzakasiyana siyana. Eh, vamwe vanhu vanogona kufunga kana kuzvitora neimwe nzira kuti pamwe asi vazhinji vakaona vachikomenda pane patinoti pacomment section kana pari padandemutande vachiona kuti aiwa nyama yanga iri mbishi yamaitodya yaya e, imimi muchizo zvichizoonekwa zvinhu izvozvo kana kuti zvazozikana nekuti pakanga pakazara vanhu vanga varipo vaiona kana kuti vemunharaunda mungave muvillage mudunhu mucommunity vakazvitambira sei Mazokuzonzi mapora vakazvigamuchira sei mukuzoraramawo nevamwewo? Haa vamwe vanhu vacho vaiti hanzi ndainyepedzera saka vaingo vanga vangotaura nepasiripo kuti hanzi toda kutsvaga kupuka naivo amwene vangu ava but kukupuka kwacho hapana hapana pandingambonyepedzera ini kudya nyama mbishi ende handaitodya yehuku chete even nyangwe yembudzi yemombe Ndaitodya. Pakuvedzenga pepe tumapisi tunodamburira tete ndodonha tete ndichitora ndichidya. Kana ndoona ndamhana munhu ndotokwachura hombe yacho kare ndodya faster faster. Ndosiya. Ndikanzwa kuti sikero yangu yakwana ndomira ndakadaro. Asi chandainyanyoda ndainyanyoda riropa reri nekakudziya kaikaya. Ndozvandainyanyoda izvozvi. Asi zvinhu izvozvo kwamuri hazvichatoitika? Handichambozvinzwa. Aiwa handichambozvinzwa. Handizvo. Eh, ndanzwa muchiti zvoni muri kuvavarira asi hazvisi kubuda. Kuna vamwe vaibvunza munhu anowanika kupi? Pada vaida kukubatsiraiwo. Mungange here mune zvamunofunga kuti ah, dzimwe dzenguva komana ndakakanganisirwawo nekunge ndakatemerwa nyora sezvaitaurwa mudare kunzi ndozvakaitika zve pamwe ndini ndataura zvisirizvo. Nekuti zvikunzi vamwene ndoo vakakanganisa kuti muzotange kuita maitiro amakanga maakuita aya. Asi imi mukuda kuzviriritira mhuri. Pane here zvamunofunga kuti pamhuri yeZimbabwe pane vakatarisa pane dzino nguva pakada kuuyawo mumwe achindibatsira nezvimo zvandogona kuriritira nazvo mhuri kana kuti ndigone kurarama nazvo? Ndezvipi zvamunofunga kuti kana kuti mungape here seshoko kune vakatarisa kuti kana pane anoda kuzokubatsirai angakubatsirei nezvipi nezvipi muchitsanangurawo nemhuri yenyu yamuinayo. Kurubatsiro shuwa ndachikumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe nekuti vamwe vana vangu two acha mumwe wacho so ane 9 years anoswera musango achifudziswa mombe kuchikoro kwacho anoenda hanzi ma on and off saka kutambura kwega kwega kana iko kwacho kwavari kwacho ka Inhamo dzega dzega. Ndanchikumbira rubatsiro kumhuri yeZimbabwe kuti dai vakukwanisa kundibatsira nezvavanenge vainazvo ndikwanise kuchengetawo mhuri yangu pamwe chete neniwo. Ndigowo munhu anoonekerawo pane vamwe. Nevana vangu vagowo vana vanoonekerawo pane vamwe. Zvanga ndichichemawo nazvo kumhuri yeZimbabwe. Ndanzwa muchiti mwana wenyu ari kufudziswa mombe ane 9 years. E, imi makatadza here kunonomutora ikoko ari kufudziswa mombe kana kuti makaita zvekunzwa? Zvingava zviri zvinhu zvamakaona here kana kuti? Ndaka, ndaka, anotoonekwa because mwana wangu ari panapo kana ari makwete anenge ari kumombe ake namama wake ane 14 years achimboitawo saka vanosangana kupi ikoko pamwe pacho anotoonekwa nehanzvadzi yangu inini ane 19 years anenge ari kufudzawo mombe vanosvika vanenge vari kuchikoro anomuona ari musango imomo achimuona mwana arovheswa chikoro achifudza chi aifudza mombe dzacho mombe dzacho idzodzo dzinenge dziri mombe matanga matatu evanhu anenge achifudziswa Achibhadhara. Handizozive kuti vanenge vakuwirirana sei nevanhu vacho kwacho ikoko handizive. Ini ndinonzi Renia Nyamurusa. Ini ndinonzi Renia Nyamurusa. Ndini ndine mwana aidya nyama mbishi ndinogara paAX Station, Guruve, Chikwidiba. Mwana uyu ndakafamba naye kuenda kwaNyamuseyo kwaNeki kwasekuru vane shave resvikiro. Mwana uyu takasvika takarapwa, akarapwa akabatsirwa ndobva aita nani asi imba yake kuti ichimira hapana. Ndotonyatsokuona kuti mai ava vachiri nekushanda kwavari kuita pamwana wangu kusvika pari zvino nemurume wanguwo futi pano pamba Ndiye aiva ndiye aitungamirira nyaya yacho. Asiwo zvino unonyatsoona kuti magarikiko acho hapana kusvika murume akatondisiya pamba ndiri ndegani. Anoita zvekungouyawo kwenguvawo achingondionawo. Naiye musikana uyu akandisiirawo futi mwana ndiri pakati pekutambudzika nechii nemwana iye pakuenda kuchikoro. Murume hake anouyawo apo neapo asi haa mararamiro acho andiri kuita haana kundimirira mushe. Mwana wangu imba yake kumira haisi kutombomira ari kungoonekwa akaonawo waanofambidzana naye kuti achigara naye pakati pemba hapana. Ndofunga takasvikofamba tikaenda kukoti nyaya yacho yakawira futi kuna amai ivavo kuti vachiwana kubhadhara mwana wangu zvakataurwa nekoti tichienda kwaChief Matsiwo judgement yacho hapana hapana kusvika pari zvino takangomirawo takadaro ndiri kutambudzika nemwana wandinaye pamba ndofunga nemamiriro akaita zvinhu. Nguva yatikafamba takafamba matrip anokwana kuita three tichienda pana sekuru ivavo vachiti musawane kwamunoenda shandai nemishonga yangu shuwa takafamba pana sekuru ivavo tichidzokera matrip anokwana kuita three amai vachihaya mota Svikawo tiona shuwa zvateva nani akutotaridzikawo kuti munhu ari pakati pane vamwe vakutoitawo zvikuita vamwe asi but unani hwacho kuti achimira imba yekuti iyi yekuti ndinotobvakachawo tosvika kuti mwana wangu ari pamurume hapana. Papfuma yatikaparadza isusu haa havana yavakatidzorera asi mwana vakangomubhadhara mombe mbiri chete chete kuti mombe vakatora ngoro ndobva yamisikidzwa kunzi imombe nemombe inofamba inotsika vakabvisa one tongoti two Papfuma havana kutidzorera. Vana ane vana three musikana uyu nemurume wake waaisvika pausvika kugadzirwa naamwene. Vakamupa mwana one. Mwana one iye ndiwo akauya akandisiira amwene avo vakasara nevana two mumwe we eight years mumwe wacho we four years wavari navo amwene avo. Aka kekutanga kakuru aka ndokandinako pano. Ndiri kugara nako. Uku kwavari kuna ambuya uku Handisi kuziva kuti vari kubhadharwa nani asi panapa uyu ndinaye ndakatongonohafurawo mhai manje pakavhurwa zvikoro apa ndichitengawo ndakatenga mabhuku angu tworufu ndobva ndanomubhadharira ten dollars asi pachikoro ipapo patodiwa 30 dollars ndobva ndachema chemawo nematicha kuenda kwaari kuita kuchikoro ari kuenda nemapushi ari kuenda neuniform isina kana chijaketi matrack bottom zvake izvi ndiri pakati pokungotiwo dai ndawanawo apo neapo ndojoinidza ndowana kumuitisa sei kuti aendewo mukati mune vamwe mwana kugarawo muchikoro mune vamwe akasununguka anenge aine zvakakwana asi but pari zvino mwana hee ndizvozvo vakangomutambirawo ndanga ndichikumbirawo pari pamhuri yake musikana iwane kubatsirika naiyewo anokubatsirika kuti ndichiti ane imba yaachagara kuti Achatarisa vana vake ava haa handina zvandiri handina picture yandiri kunyatsoona vana vakungotandazika iye ndongoona kuti atova munhu akungofamba nokuti pacho paari kana kuti nditi ndiri kuenda pamba pemwana wangu hapana hapana ndanchikumbira kubatsirwa kuti ndiwane kuchengeta mwana wake wandinaye pano ndikutotambudzika naye.